aiwa ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSNTV, basa richienda mberi. Aiwa zvanhasika, aiwa tawanirwa nyasha, handiti tawanirwa nyasha. Tagara na handichanatsoziva kuti regai vazopapindura vega, asi munovaziva ndivava ndinavo. Ndivava ndinavo, ivava vandinavo. Tichataura zvakawanda, muchizoziva zvakawanda pamusoro pavo, but munovaziva. Munovaziva mese. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, don't forget to subscribe kuitira kuti pavanenge vachiuya zvakare unokwanisa kuziva kuti vauya wovaona zvakare, handiti. Father, makasimba here. Ndatsoisai maoko choche. Aiwa tinotenda, makasimba here. Zvisingaiti. Handiti. Sezvauri panapa kuti fit and fine. Fit and fine. Yes, takasimba panyama nepamweya zvese. Aiwa tinotenda Mwari. Chekutanga ndatosha ndoti ani bhozi ndinanyanyoziva kuti kana munhu ari munashe anotarira zvekare zvapfuura, zvinhu zvose zvava zvitsva. Kana mazita chaivo anogona kutochinja. Even kutojairirwa chaiko unotanga kujairirwa. Unotanga kujairirwa. Mukaona matotoinga nemustudio. Ndatonyaradza magitari. Makuziva kuti mufesi uyu haachajamuke. Atongomupindira chero mustudio. Ende bhozi makambondinetsa kubata kumashure kuya. Aiwa. Yava nguva yacho. Handiti. Aiwa ndinototi Mwari wakanaka. Kana Mwari achigona kuti ndigone kugarawo nemi soka, kunaka kwake Mwari. Tisatanyanya kure. Father, handiti. Pane kavidhio kamwe alright, pane vanonzi Dr. Ian Love vekukobulawayo, handiti. Ava mufundisi. Vanoita zvakanyanya kuprofita. Ameno makambowanzwa here? Ndakawanzwa. Makawanzwa. Pane vidhio rimwe ravakaita 4 years ago. I think link rachona ndichariisa pa first pinned comment. 4 years ago vakamboprofita pamusoro pekuti there's a very prominent musician achasiya type yemusic yaari, vakatoti achasiya nonsense yaari kuita. Kutaura zvandaimba. Amenoti makambokanzwawo here kavidhio kaka? Hatingazvirambi yangu kana zvakatonzwaro. Ndinomboona zvangu vanomboita maprofesa anonanga chaivo. Serious? Munotomboona? Andomboona vachitaura vapodzi. Manje kana riri 4 years ago, kana tingati ndiri prominent here. Aiwa muri prominent. Saka pamwe think zvakanaka kuti munonga kaplaya vanhu vomukaona kapisi kacho pavaitaura. Handiti. Mirai. But ndiri ipapo handingazvirambe bhozi. Pandakatendeuka clip akauya vanhu vakati one day aitotaura about inini, but anga akaitwa kare. Saka chinhu pachinozoitika ndopaunotanga kuzomhanya kuti iwe zvakambotaurwa naningi kesho. Zvakambotaurwa naningi. So seikakoka inini pandakakaona ndichiona muchitendeuka ndakatovhundukawo ndasinganyanyoteerera zvakumaprocess, but iyoyo ndakabva ndatovhunduka nayo because baba harare munhu wandoziva. So guys, vamwe vari kubvunza kuti kari papi, ndoda kuti ndingotora kaklip kadiki kaklip kachona ndekakaka kari kuteera. And prominent entertainers in the world. There is a very prominent singer in this country. God is going to talk to him very soon. You will talk to him. God will talk to him on his own, but when God has finished talking to him, we will know, all of us will know, that God has talked to this man. He will talk to him very nicely, and he will abandon the nonsense that he is doing, that he is singing. Hallelujah. Because God wants these people that he gave the talent to sing for his glory. Vakuda kutanga kuziva kuti tichirongoshandisa here zita redu rekare kana kuti pane rimwe zita pamazita pazita apa kuitira pavanosangana nemimrodi vazive kuti vanokudanai vachitudi. Zita riri kuuya rimwe but kuti baba harare zuva harina chakaipa pari. Saka riri kuuya munin'ina waro. Saka baba harare rinenge riripo. Chechangochi baba harare but pacho paane chairo.
Alright, Yes, alright, yes, alright. zvikuuya ya. Aiwa, zvinoda kutenda. So musi wa 1 October 1 October 2024 yeuno ndo watiri kubudisa EP redu ndo parubva paya Nesta Nyowani va. Imi muri kundodza kuti makuto tatiri kulonjika last month. Yes. Mazuva akapera patorina nguva yakareba. Ndizvozvo chaizvo ya. Makazadza vanhu vanga vasingatarisire kuti mungazara mu7 Arts. Ndizvozvo. Apa makuda kutobudisa futi EP. Takutobudisa rimwe EP. Hatina titomboita zvekutamba nenguva hangu. Because toda kutotsiva. Maalbum ese atakabudisa ekudhara kujitu tikuda kuatsiva neshoko raMwari. Rimwe nerimwe richitsiviwa. Rimwe nerimwe richitsiviwa neraro. Kujiti makaita mangani? Akawanda. I think anosvika 8. Acharangarira bhozi. Music iyoyo handichanyatsoirangarira zvangu iyoyo yekujiti. Aiwa, musadaro tiri kuti izvozvo hamuchagonere kana kutoimba music kana kumboiteerera muri nei. Imwe ndakatoikanganwa machero malyrics ajazi. Mbozi ndangoteerera gospel mazuva ano every day and ndakungonyora masong egospel so kuzofunga zvekudhara kunongona kuto kureva kuti hamuchatomboite futi mashows muchimboimba mamwe ekumashure. Atichaita like at all. I think nyaya iripo ndeyekuti ango kana munhu watendeuka zvisiri zvokufoswa alright zvokuti Mwari ndo vakuwana vega kuti uya kuno kunokudzura chaiko chaiko haumbobve wakazomboudzirwa. Alright. That's why uchiona even ma-attacks anouya hatombotirwadzi. Alright. Ndichitoseka zvautichiona macomments inzi atendeuswa nemukadzi azoda ichichichi zvese neimwe futi inobuda iyo inotenderera kakawanda hanzi kujiti uko aiwana mari yakawanda kugospel kuti achawana mari here futi mune muchimaona here macomments iwo tichimaona ndopada kuti vanhu vabatsirwe ipapa kuti haisi nyaya yemari. Money is not everything in life. Mari yacho irikutaura iyoyo taitomboibata yakawandisa haina chaikambotichinjesa. Kana waitoti waibata futi yakawanda da unongosara futi une space mumhati kuti mune kamwe kakashotera uchitoda imwe haikwane. Saka chinoita kuti mari ikwane ipeace iyoyo inobva kuna Jesu. Ndo inosvika yototi chiro kwawana dhora rei rakawanda isingaiti. Tichidzoka futi ipapo ukashedzwa naMwari ukatendeuka zviri zvekunyepedzera Mwari vanokuprovidera vega. Zvauri kuona panapa handisi charity case. Ndakaita album launch yakakurisa kupfuura malonji angu ese ekusecular. Ipapo pataimbotaura sure makataura izvozvo. So you mean that album launch was your biggest ever? My biggest album launch mucareer yangu. Apa ndo pana ndisingashandi. Handisi kushanda. Hamuna mashows amuri kudanwa. Handina mashow andiri kudanwa. Ndingori munhu. But Mwari vaingoprovida vega. Nekachenero kamama kaita pai nechikuru renyu. Ndimwari waya. Ndikakudza kuti pandakatendeuka vanhu vese vanga vari close to me vakatiza. Even vaitibatsira kusecular mapromota chichichi vese vakatiza. Musadaro. Kuira kuti vanhu vakandibatsira pai totally different people, new people. Vasingatozivi vaingonyuka so kuti toda kubatsira. So it's God. Sakura kuti zvoni Mwari haazombokusei wega kana wadecide kutora nzira yavo Mwari. Kana usina kufoswa nemunhu kana kukonvidzwa nemunhu kana usiri kunyebera hazviite. Ukazvitraya unotoona kuti Mwari havambokusei. Nanhasi handitombozi charity case. Sapa EP apa muri kureva kuti richauya nemavideos futi. EP richauya nemamwe mavideos aripo. Hamusi kubetserwa nevekumashure vaimboti mukangoti video wototi chakati chiripo. Hapana wekumashure ari kubatika. Vekumashure vari kubatika usaende wapi? Maybe management. Alright. Dautenda manager wangu. Kuti memory musiwa yeye. Okay. Hayo vakaramba vakanamirira pa. Nyango pamakachinja genre vakangoramba vakangotevera wati it's okay. Tungochinja tese tichenda takadaro. So so ndo mamirira zvakaita. Tiri papo panyaya yejiti handiti.
ndakaona sekunge pane tumwe tujiti light paalbum kureva kuti jiti hamuna kunatsosiya but makango jiti chinonzi jiti handii ndakasiya jiti chinonzi giya rese rinouya inenge tori culture totsokaona kumana ipo pachiti hai for the culture music yese nekaculture kayo so kurati kuhip hop anofanira kutukana nekunana danzo jiti culture yayo kuimba nonsense kazhinji kacho kuimba nonsense kutamba zviri dirty something like that saka chini ndasiya jiti kureva ndasiya culture kejiti kakwega uchamakasiya culture so beat rinogona kudzoka riri jiti even payatiri kubuditsa kajiti katoripo even paterelast vanasuka kaujiti karipo so chinonzi jiti pamwe pacho ibit nezviri mari so apa inenge yava kanguri kajiti beat but kari tichiimba nespirit yekwamwari kureva kuti mwari vano as long as zvichipa mbiri nokukudzwa kwavari hazvina basi post tikada kucheka kundori neimwe sungura ichirohwa futi iri gospel karumba futi kari gospel haisi nyaya stireki yebeat vari kutarisa album rengu rokutanga the reason rine masongo ari low akawanda ukanzwa zita raronzi repentance ndaitoimba about me zvinhu zvizhinji zviri paipa plus music handisi kuimbira vanhu handisi kuimbira kuti nda kuita mbiri kana kuwana mari nono saka vanhu vamwe vari kupopota kuti dadzokera kujiti aitowana mashows no handina munhu wandambochemera kwaari kuti vedwe ndatambura weyo mundioneso uzomwari vanongobatsira but ipapoka inini I'm convinced kuti hamusati makunatsotaura baba Harare pane chamakasangana nacho pana mwari pane way akataura nayo yamurume muri kutya kungotiudza ungoti because onaika pamwe pachona mukangoudza kuti varumeka mangomuka moti ndato mwari vati vanhu vanogona kuti iwe baba Harare shuwa kwauri kubvoko tingoti mwari vataura newe but I'm convinced kuti inside of you because the way you are strong when it comes to nyaya dzechitendero panguva pfupi yandambova nemika I'm convinced kuti mwari vanotaura chitika chekuti mwari vanotaura nemunhu wese inyaya kuti vanhu ava vanenge vasingateerere plus vanhu vanoignore so but kusaidi kwangu ini ndandagara ndichifanira kuemba gospel kubva kare kuzi takatotangira kuchechi kuti taitoimba president worship kwatoenda pamasasa panotokuudza kuti tiita zvibaba zvekupresident worship serious so tichibva 2009 2010 ndo pandakasiya president worship pachechi ndo pandajoina ana chapresa ipapo saka kuti uzoti uri kubhawa uchidzoka futi kuchechi zvasingachabudza ndatoita secular ndo pandakati ndatochinja ipapo ndatova mukati nenyika kusvika 2017 ndasita bhendi rangu so ndaingosvinzwa mandiri kuti wandira musika wangu so 2019 ndakamboda kundoti tendeuke pane song yamakatomborwa 2019 ndovanandoti futi munyika bvo so mwari kana makatokunanga anonyepa anonyepa unotozvinzwa saungati inini nemafambiro andakaita nyika dzakawandisa nemahit songs andakaita ini ndingangoplana kungosiya makainvesta zvinhu zvakawanda pachiti vavanwa tiri mueternity muno mustudio matiri kubika ngoma mamakd tadex ungomuudza makuseini kuti tichisiya studio makd anokutorora mwari vatichisiya uchiita full time pastor saka munonetsana patoda mwari vatu vandokuchuna so chinhu ndo chakaramba ichidi so zvese zvataingoita but waitonzwa kuti sirizvo so ndakatendeuka kudhara ndisati ndatombobvisa rasta kana announce manga matotendeuka kureva kuti rasta harina chekuita harina so mashows ese andakazopedzera kuita hangu ekumabhaudi ndandatotendeuka ese mashow iwayo ndaingoridzawo zvangu mba ndichinzwa tavo mweya wenyongo unongo uchigriva kuti pandiri panapa hapasiripo so
Mwari kana wakunanga peace unotoishayiwa zvesho kusvika waita zvavari kuda. Toda kuti clarify tibve tajekesa ipapo handini. Ndinonzwa vanhu vazhinji vachiti because pamakatendoka ndo pavakatanga kuziva kuti maroora, ndo pamakatanga kuonekwa futi kuna rumako kuenda kuchechi kunotungamirwa naPastor Aldrich Marufu. Vamwe vanotoaccuse kutoti madam ndo vakamutendeuta. Ndoda kuti mupa clarify ipapo because hatisi kuda kuti vanhu vagare vane ngavazive chokwadi vodecide avo kusati. Chekutanga kwaPastor Aldrich ndakatanga nda kare ndichiri nerasa asati atombodi but ndaitovigwa ndasingambobudiswa pakamera vaitorespektawo privacy yangu. Patova netime madam vanga patova netime avapo. Kureva kuti pese pamamuchaita jiti muchidii madam aitongovapo inanga sina na problem ayo ipapo padzokorodzei because indakatomboita rimwe foto randakatorwa nemipa ichiri toriko but vanhu pavalentine vanhu havana kudii, havana kutaura zvakawanda but vazotanga kuita sevatanga kuona madhamu. Ndo pandoda kuudza kuti chinoitika ndechekuti tarisa even type dzavanhu vacho vamwe vanenge vachitaura daro. Kana ukaona comment iyo unogona kuenda kundocheka kusini unotoona kuti munhu uyu anotodawo hewa. So zvemashuwa so panotendeuka munhu ndikudaro bhozi ndaimbovako ndaitombovako kuti ndaitoona kunge munhu ana mata ari kupenga kana kuti ane zvakateya oraitwa so ndo variko vamwe zvavo hatisizivi but panotendeuka munhu imwe kune kingdom inofara kuita inoboyikana. Madhimoni anenge ari irritated zvokuti maattacks acho maattacks epasocial media madiki tinatosangana nawo asingakwanisi kutaura manako ekuti uchingonotendeuka kuti wakufamba naJesu wacho wondozotanga waedza kadaiso. So utu tumwe twacho tuhondo tudiki teitoseka even namadhamu wacho kuti koiri kutaurwa ndeipi. So vachazviona musi wavo wasvika. Unozviona ndera korasvika kuti and chandoda kuudza vanhu futi chekuti usamhanyira kudhisa munhu wese ngoti because ukadhisa munhu ari pachokwadi naMwari wacho zvafanira kutotukana Mwari wacho. So ini hangu palife yangu handituke vanhu handidhise vanhu ndinongo plus handirwadziwe nemaattacks acho because ndiri kuziva pandakananga. Yes, titsanangurei toda kuti tipedze nekutaura zvakanyanya nezveEP iyi. Chii chakainspire EP riri kuuya? EP riri kuuya rinonzi My Testimony. Saka mazvinzwa nandope kutotanga kutoannounce My Testimony. Yes. So My Testimony ndakaita repentance yangu handiti album rekutanga ndaripenda ndine zvandakaona ipapo. Pakuripenda makufamba naJesu. Ndakuchipa testimony yangu manje. So vanhu vachainzwawo testimony yacho ipapo. At the same time ndopatiri pandakawana zita randakawana. Ndichatsanangurira hangu vanhu kumberi kuti why ndakatsarudza zita iroro uye music iri papo imwe yacho ndeye testimony. Aushe testimony wakarara saka imwe yacho ineka kujamba tichifara tidididi ichange ineka high speed imwe yacho nekachitika tachitaura kaya tichirumbidza takadaro. Matiri kumusi wa 1 October zvine anenge achiwanikwa pamaplatforms ati pese panowanikwa manzire riripo pese it's Baba Harare handisi Baba Harare kwese. So guys ndofunga muri kuzvinzwira panapa hanzi My Testimony iri kuuya pachabva pazvarwa zvakare zita rinyowani ramune muchidana Baba Harare. Baba Harare richarambe riripo but rinenge rangovapo haro asi pane reinspire zvakanyanya nekuda kwejeni yavo. Koita vamwe vanenge vachitaura vachiti kana akatendoka zvemashuwa ngaabvise music yekudhara ipapo ndandaikangana. Hapana munhu angambotaura kuti music yekudhara ine madhimoni kana kuti yadai plus chiro ndakaibvisa kwacho right inopera here muZimbabwe? Yakangozara. Inopera mafoni indotori nayo iri machannel mamwe emafake yakangozara even musoro mevanhu haibude. Chingatori kanje kuti ungatoishata ndiwe musoro mavo kana usingaidi. So plus on my case ndinobvisa kana ndakuda ndaona kuti
ndaachiva zvandiri kuda. Because chandiri kuda ndechekuti munhu asingandizive akauya pachannel pangu uverenga kuti munhu akatendoka, anofanira kuona yes, anofanira kuti akaona yekudhara yeye akazoona izvo zvati Mwari wakanaka. Because munhu akangoona ndava izvozvi haoni power raMwari racho, anongoti things dzakangotanga dzakadai. So iyo hameno tichaibvisa rini? Kana aindotokumbira kuti musaibvisa. Tichaibvisa rini? Aiwa, tinoda kutenda zvakanyanya. In the future I understand kuti kune mamwe ma-gospel artist, kwete ma-gospel artist chete, nemamwewo ma-artist in general anogona kungoti ndine gospel song yangu yandoda kuti ndiimbewo nemi. Makasununguka here kushanda nemama-artist plus futi do you have mamwe ma-projects ari kutouya muri kushandawo nevamwe? Ma-projects ari kuuya kushanda nevamwe varipo vamwe gospel vatiri kumboimba nawo, but about paquestion yako yaubvunza kuti mamwe ma-artist even vasiri vegospel, yazvo zvakutipenda. Tete kufanira kuvheta song yacho toona kuti munhu ari kubva ne-engo ipi. Hamuchangogamuchire makolab? Inenge yafanira kuchiteererwa kunzwa kuti haipedzisira yatidzoserere muri kuti tidzokere shure, noti ndiri kujaja vanhu, but zvinoitika tikatomba wako tinoziva zvinoitika panoitwa masong. Music is spiritual, umwe neumwe anenge ane spirit yake achinyora song. So pamwe pacho mungada kuzovasanganisa panobaka moto. Ini ndinechipedza zveduka nditange nekukutendai. Wakupedzisira nounditenda. Ndoda kukutendai, but ndoda kuti tibve ndoda kuti tapedzisa. Ndine hime yandofarira iri paalbum rakabuda ndoteura. Imi ndinoidzokorodza. Ndoda kungokukumbiraiwo kuti ndapedza kukutendai tobva tavhara tichimba yedu iyi. Munoigona here kuibheka? Andoibheka, ndo hime yangu favorite. Ndakatoiziva nekuda kwenyu ndikatoigona. So chekutanga ndoda kukutendai Baba Harare, maoko avo mudzimbaikokoka musakanganisa maoko pacomment section nekuda kwekutipa mukana kwawatipa kuti tigare pasi tinge tiri tinokurukura. Taenda toda kutenda futi vemastudio anai. Hamuza pamwe pacho vanenge vachingoti munhu waMwari teti basa rifambe. Tishandei. Vachingoti ngatishande. Anamukoma madhiya. Vanoti basa raMwari rifambe. Ava ndo vana Wingy D vegospel. Gospel vanobata chaicho. Gospel ndo Wingy D wacho. Vanorekodha gospel yake. Kuroti kana kune mupana futi ada kutotanga zvegospel vanogona kutouya kubikwa. Eternity man. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira. Baba Harare ari kutoti aiwa isusu gospel kwachona tiri kutorova nekuda kwepanapa. Aiwa, tichida kuti big shout out kune ve-Eternity handiti productions ndizvo. Namngoma Magdina ndo vanoita kuti zvinge zvizvi. Tadex. Mfana waMaki. Tadex. Yarudziswa nawe. Achapedzera kukunda uyu. Achapedza kukunda. Aiwa, ndomwe mazvinzwira. Aiwa. Ndoteura muponesi kuti ndiite semi, ndoda kuti mwenyu usvike okwa ndiri oziva ndina simba ndinone nena mudzingotsvaka ndotsvaka zvakalimbisa pindura imambo miteuro. Ndozouya kumaresa hazvekuimba zvisizvo mukuru wamunongoshota ngesa guys ameno kuti munotowo kudi ndoda kuti ndinyorera kuti paalbum raBaba Harare previous riri kupisa handiti rine the likes of ana Sukai
nyorawo comment section kuti ndeipi iri kukusvitsa chaipo chaipo. Inini Himika nafamba ari kundisvitsa chaipo chaipo. Aiwa, ndinokutendai baba, thank you so much. Wish you all the best parwendo rwenyu, zvikuru sei parwendo rwenyu rwemweya. Mwari waramba achikupfudzai mberi. Tinotenda. All right, from Uncle Saint na Baba Harare, for now ndichiti it's much love and God bless.